I'm good, how are you? Good. Right. Very much. Good evening, gentlemen and ladies, or the ladies behind there. Good evening. Good evening, Zimbabwe. The Minister of Local Government and Public Works wishes to issue a statement with respect to allocation of stands to councillors, to civil servants generally, and to members of parliament. The Minister of Local Government and Public Works wishes to advise the public as follows. The Minister of Local Government and Public Works in 2013 partnered with the Parliament of Zimbabwe to avail residential stands in urban and peri-urban areas for onward allocation to honorable members of Parliament effective the 8th Parliament and forward. Since the inception, the facility is benefiting honorable members from the 8th Parliament, which is 2013 to 2018, 9th Parliament 2018 to 2023, and the current 10th Parliament. This facility is a once-off entitlement given as a non-monetary benefit, which is part of their conditions of service. To date, Parliament of Zimbabwe has been allocated the residential stands in Goromonzi, 188 in number, Bulawayo, 49, Chiredzi, 12, Kadoma, 9, and Bait Bridge, 5. On the 9th of April 2025, the Minister of Local Government and Public Works allocated a total of 70 stands in 3 locations in Harare as follows. Kilani, which is an extension of Harare, but geographically under Goromonzi, 15 stands. Penrose, Zimba East in the new city, 15 stands. And Meborin in Harare, 40 stands, giving a total of 70 stands. In implementing this program, the government is fulfilling its commitment of enhancing the welfare of honorable members, as it is doing for war veterans, women, youth, and civil servants generally. Implementation of programs such as these are aimed at providing housing to targeted communities and is being done in fulfillment of provisions contained in the Constitution of Zimbabwe, that every Zimbabwean has got the right to have shelter above his or her head. Ministry is responsible for implementing these government programs shall regularly update members of the public for their information. I thank you. Thank you. Introduce yourself and ask your question. Thank you. Thank you very much for that question. It's not title deeds, but a title deed. You may want to know that during the land acquisition program, government erroneously acquired some land in Arlington, which was privately owned and which was in the urban area. So the acquisition was an error, and the company PPC wrote a letter of appeal to His Excellency, and the Excellency understood their plight and directed the Minister of Local Government and Public Works to correct the wrongs by restoring the status quo of that piece of land. So today we were basically handing over, or His Excellency was handing over the title deed to PPC. And in turn, the company was also appreciating the gesture done by His Excellency and also confirming the good work that His Excellency is doing in transforming both the rural communities and the urban communities in our country in terms of the aspirations of Vision 2030. So that is the program that we had in the afternoon. Thank you. Mazvita nemubvunzo wakanaka. Tingada kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti hurumende ine chirongwa chekusimudzira upenyu hwevashandi vehurumende. Vangave vashandi vanoshanda vari kudare reparamende, vangave vashandi vanoshanda vari kuma-security services sector, vangave vashandi vanoshanda kune mamwe ma-offices, vangave vashandi vanoshandira makanzuru edu. Hurumende iri kuti pamuhoro wamunotambira tichakupai atinoti non-monetary benefits. Ma non-monetary benefits anosanganisira
kukwanisa kuenda kunotenga kuunza motokari usingazobhadhare duty kune vamwe vemuzvikwata zvandataura izvi. Chechipiri chacho kupuhwa stendi yaunobhadhara iwewe 20%, hurumende ichibhadhara 80%. Saka mastands atiri kupa aya hatisi kupa kuvashandi vedare reparliament chete vatinoti members of parliament. Tiri kupa zvakare mayouth, tiri kupa women, madzimai, tiri kupa zvakare mawar veterans edu. Saka hachisi chirongwa chiri kunzi changotageta dare reparliament chete. Uyezve patakagara pasi neutungamiri hwedare reparliament, chimwe chechinhu chavakaunza kwatiri chaive chekuti mari dziri kubhadharwa neparliament kumahotera svondo rega rega panenge pachisangana ivo vashandi vedare reparliament, members of parliament, rakakurisisa. Zvakaongororwa izvo kuti zviri nani, zvinorerutsa kuti dai paitwa chirongwa chekuti hurumende inobatsira kupa mastands ari munzvimbo dzakagadzirwa, nzvimbo dzine migwagwa, nzvimbo dzine mvura, nzvimbo dzine mapombi anoyeredza tsvina, nzvimbo dzine magetsi, atingati pachirungu well planned settlements. Ndo zvatiri kuita kuitira kuti vakwanise kunge vachivaka dzimba dzavo ivo. Hurumende iri kutora chikamu 70% vachatenga vashandi veparliament, mawar veterans edu, mayouth edu, madzimai nevamwe vakafana nevanorarama muhurema. Ivavo vanozongobhadhara ingatingati pachirungu 20% kana kuti zvikamu zviri pazana 20%. Izvi zvinovarerutsira kuti vanozenge vakungokwanisa mari yeyo vanga vachatengesa stand, imwe yacho vakushandisa kuti vachivaka imba yavo. Kudare reparliament, parliament yanga iri kushandisa mari yakawanda zvikuru pasvondo, pamwedzi, pagore kubhadhara kwakuchigara kunogara maparliamentarians edu mumahotera. Mari iyoyo inokwanisa kuzoshanda zvimwe zvinhu kana kubatsiridza kuisa program yekuti tichataura isusu nevemabhanga, kunyanya mabhanga ehurumende akafanana National Building Society, paniswa mortgage facility yekuti vanhu ivava vanokwanisa kuzoenda kuNational Building Society vonopuhwa mortgage facility yekuti vange vachikwanisa kuwana mari yekuvakirwa zvinenge zvichisuperviswa nebuilding society iyo, dzimba dzavo dzovakwa, zvorerutsa hurumende, zvorerutsa vari kubenefita. Ndo urongwa hurimo muhurumende. Takanangana nechirongwa chegore ra2030 kuti hapana dunhu kana munhu anosara mumashure panyaya dzebudiriro. Zvakanaka neuvunza mubvunzo wakanaka. Chirongwa chemunhu mutapa youth housing program chirongwa chakanzi nemutungamiri wenyika nemutungamiri wedu ZANU-PF His Excellency Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa, nekuti ivo panzvimbo yekuti muvape mari kana vavaka chavari kuvaka migwagwa, mvura, magetsi nemapombi etsvina, munozovapa ari mastands ndonenge uri mubayiro wavo webasa ravo ravaita kushandisa equipment yavo nemari yavo. Asi chimwe chikamu chacho chichange chichitengeserwa vechidiki vemuZimbabwe. Hachisi kusarudza kuti uri wechidiki muZANU-PF here kana kuti uri wechidiki anongogara hake munyika. Chiri kungoti vechidiki vese, nekuti president vanotarisa mayouth ese ari mayouth avo, ari mayouth eZimbabwe. Chikamu chakatangira kumasvingo musi wa15 September chikabva tauya muno muMashonaland East neHarare zvakabatana kwatinoti kuDinota kuri kuitwa about 3500 stands, kumasvingo i2500 stands. Chibva chaenda kuBulawayo, takatotsvaga madeveloper achaita kuMashonaland West, vachaita kuGwanda Mati South, vachaita kuVictoria Falls, Plumtree, kuMati North, Plumtree Mati South, vachaita kuLupane kuMati North, kusvika takavha vachaita kuManicaland, vachaita kuMidlands, kusvika takavha
matunhu ese ari 10 zvichireva zvekuti 10 provinces. Saka hapana province iri kusara kumashure, asi taifanira kunge tichikwana kwekutangira kwatakatangira kwaive kumasvingo. Madheveloper edu ari kuvaka manje so tichange tichikoka president kuti vanga vachipa mayouth avo sekupromisa kwakaita kungofanana nemamwe maprogram atiri kuita. Mayouth anenge achibhadhara 20%, 80% ndo contribution iri kubva kuna president. Saka toda kutenda president vaMnangagwa zvikuru nekuyeuka vechidiki, nekuyeuka madzimai, nekuyeuka war veterans, nekuyeuka zvakare avo vanorarama muurwere kana kuti muurema, kuti vange vachikwanisa kunge vachiwanawo nzvimbo dzekuvaka dzimba dzinotengeka dzine mutengo wakaderera, nzvimbo kwakavakwa zvakanaka. Chirongwa ichochi chiri kuuraya mhuka yetinoti land baron, yanga ichitora land, county state land, yobva yatengesera vanhu vachiona mutengo wacho wanga uchitaurwa wakanyanya kuderera zvekuti vanhu vaifunga kuti saka ndamangwana chaundienda kuti vakaimba yangu kuti stand ye1 acre 4000 square meters inenge ichinzi inoita $900. Kusvikira tazotanga kuvatsanangurira kuno kuti aiwa muri kurohwa pasi petsoka nemakoronyera evhu aya. Siyanai nemakoronyera evhu, uyai kuno kuMinistry of Local Government and Public Works. Ndiyo ministry yakapuwa basa iroro napresident yekuona kuti kuburikidza nemalocal authorities edu nemamwe maprogram atinoita direct yakafanana nemunhu tapa youth housing scheme, tadevelopa nzvimbo idzodzi nyika yese, maguta ese, kusanganisira nekumaruwa kuma-RDC edu. Tiri kuita zvirongwa izvozvo zvinoti kune mayouth ariko anodawo futi kunge vaine access to well developed stands. Mungada kuziva zvakare tiri kushanda nemadeveloper ari muZimbabwe munomu, vari kudevelopa vane land dzavo, vari kudevelopa votengesera kwatiri. Takatoita maagreement nevamwe. Pane inonzi nyore housing scheme iri kugadzira mastands anodarikidza 250,000 kwaseke kumanyame RDC. President vakatituma kuti endai munoti itai hurukuro nawo tikwanise kunge tichitenga 20,000 stands dzema-civil servants. Nekuti president varoda kuti civil servant rega anga aine paanoti pake. Hatisi kugumira ipapo, tiri kuenda futi kuChinhoi, vane imwe program yakaita seiyo yekuChinhoi, vane imwe program yakadaro zvakare kuMidlands, nemamwe madeveloper nemaprogram akasiyana-siyana. Mungada kuziva kuti kuBulawayo tine program yatiri kuita nekambani inonzi Walkflight nevamwe vavo, kuri kuvakwa dzimba dzakutopera dzichayozovhurwa navaMnangagwa muchinguva chidiki chiri kuteera. Kune zvakare vamwe vari kuvaka 1,000 houses vatiri kutaura navo kuBulawayo ikoko zvakare, dzimba dzichazoparurwa napresident. Chirongwa chiri kuitwa nyika yese kuitira kuti vashandi vehurumende vange vaine non-monetary benefits anoita kuti vange vachishanda nesimba, vashanda vachiziva kuti kushandira hurumende kune raramo. Chisina raramo kushora hurumende zvinoitwa nevamwe vaya munosangana navo mumhepo pamunenge muchitaura. Can it be 300 square meters? 1,000 square meters. The same 1,000 square meters can get to Shtungwiza. Land value yakadini yakasiyana. Chii chamuri kuita kuti muenzanise ma-MPs edu? Mubvunzo wekutanga mati haisi double dipping here iri kuitwa kuti MP akanzi anopuhwa mari mbva mapaurongwa skero mari dzenzi vanopuhwa. Chirongwa chimwe chete, hapana MP kana minister akapuhwa mari dzamuri kutaura idzodzo, asi vakanzi takukupai non-monetary benefit. Ikanzi non-monetary benefit hapasina cash, chinhu chinobatika chauri kupuhwa apa istand. Mubvunzo wenyu wechipiri wanga uri kuti muri kufambisa sei land muHarare kana kuChitungwiza kana dzimwe nzvimbo in terms of land value. Tiri pane baseline yekuti land yega iri kupuhwa ndopasemenzaniso. Tikanzi tiri kukupa stand yevalue ye15,000, unopuhwa stand yevalue ye15,000, hazvina mhosva kuti waipuhwa kuMeborini kana kuti waipuhwa kuChitungwiza kana kuti waipuhwa kuMarondera kana kuti waipuhwa kwaMutare.
inenge takagadzira ipapo tikapaona kuti panofanirwa kugadzirwa pakagadziriswa. Let's meet again tomorrow when we are. Thank you once again for attending our press conference. Thank you.